because nhasi tiri kufamba netopic yekunzi uchenjeri. Uchenjeri. That's the topic we're moving with today. Uchenjeri. Tikutaura nezvechipa uchenjeri mfundisi. Chinonzi uchenjeri mukumapatsani is the right application of knowledge nemuchirungu kana kuti kushandiswa kwakanaka kweruzivo ndo uchenjeri. Kureva kuti ruzivo kuva aware kana kuti kunzwisisa kuva knowledge yekuti zvimwe zvinhu zvinoexista but kuzogona kushandisa zvinhu zviya zvinoexista to your advantage ya wisdom. Kuziva kuti pfambi inogona kuita seek knowledge kuregedza kuzokecha wisdom. Yeah. So you find with a lot of people anonokecha achitoziva kuziva unoziva but hana uchenjeri. Yes, how are you say? Looking forward to today's topic. Thank you so much. Makadi kwese kwa mori toda kuti taure nyaya yatinowana kubhuku ya 1 Kings chapter number 3 verse number 10. 1 Kings chapter number 3 verse number 10. There is a man anonzi Solomon. Murume anonzi Solomon uyu wanga ari mwana wa David. David wanga ane vana vakawanda. But David akuti mazuva ake ekuti akwegura asvika pakaita mukomana akakurumidza kuzoona kuti mudhara akura. Saka kutonga kwakuti netsei. Saka akatanga kugarira vanhu aenda kupalasi kwa mudhara. Mwana waye ainzi Absalom. Saka aita akagarira vanhu ari kuenda kupalasi obva atsvoda munhu zvepolitics kuti mudhara akwegura akusina munhu anogona kutonga nyaya obva amutsvoda obva adini vanhu obva vatanga kumuda. Watanga kuti pamberi naAbsalom Absalom obva agadzira bato rake. Absalom International Party of chakazodai in Israel. Ndobva atanga kudiwa navanhu. Ndobva rinoti mumazuva iwayo zvichiitika saizvozvo ndobva mukomana anonzi Absalom ndobva atotanga kurula bato rake. Bible ndobva rinoti vanhu ndobva atanga kumuda ndobva atanga kutorwisa baba. So mukomana now is very cunning. Inonzi cunningness inoreva usvinu kungwara kuorora. Ndakamupa example taiti kumusha unowana tsime rinenge rakavhurika. So tsime rakavhurika unosvika woiti mvura iri muviri mako wodira mutsime imomo. Kungonzwa kungoti vanhu vakaura nokuti vamwa mvura yabuda muviri mangu. Hauna kana benefit yaunowana ndo inonzi svinu iyoyo. Munhu anongoda kuita zvokungoorora chete. KuchiJerman vanoizwira vanoti Schadenfreude. Zvinoreva kuti somebody who wants to enjoy the trouble of others. Munhu anofarira kuona kurwadziwa kwavanhu, kutambura kwavamwe, Schadenfreude. Zvoreva kuti dzimwe nguva hauna benefit pazviri pazvongokunakidza. Taimbozviita dzimwe nguva waiona kuti unoti uchienda kumunda kudai unonosunga mahuswa mukarodhi karikaenda kumunda uko ungoti pagodona munhu hauna kana benefit unowana hauna kana sendero ukangoti wakudzoka kumunda unowana pakapfumbira kuti padona munhu ndagona wawane hapana. So Schadenfreude ndo inoitwa navaroi yekuti muroyi anoroyera munhu haana chana iye haasi kuroya kuti mota iyoyo ndoda kuzotenga ine iye hatengi ari ngoti siya igareko. That's Schadenfreude. So mukomana uyu ndo paanouya ndobva atanga kudiwa navanhu but tinoratidzwa kuti akazosvika patime yokufa. But nguva ichiitika iyoyo there was a man who was deserving, a man called Solomon, and that man was quiet. Toda kuti uzwise chinhu chinonzi uchenjeri zvachinoita. He deserves but is quiet. Ndiye anodeserva kuwana chinhu but ari kuramba akanyarara. Asiri kudeserva ndobva atanga kuita noise. Unozara kuti kune vanhu vanoita kunge vakangwara but vasina kungwara. Mukomana uyu ari kuramba akanyarara but akanyarara kudaro. Kunyarara kwake Mwari akaona munhu anodeserva iye akanyarara. Vashona vanoti mugoti unopiwa unyerere. Ayo haishandi zvayo pese. Pambacho panoda kutaura because waramba wakanyarara zvibude. But pamwe pacho futi dzungu ari kupe results. Unoona here kuti mukomana anonzi Solomon akanzwisisa ndikawirirana namudhara. Even though ndisingadeserve, I will deserve because mudhara andipinza. Munozara kuti kune vanhu muhupenyu vanowana zvinhu kwete nokuti vane kodzero kuti vazviwane but vakanzwisisa ukama nevanhu vanovavhurira madhoo ekuti vawane zvinhu. Kune vanhu vanokodzera kuwana zvinhu vari kushaya zvinhu nekuti havanzwisise simba rehukama.
mukomana noSolomon angozwa kuti aiwa ndikarelata na mudhara chete apadi kumhanya ndikava neukama namudhara panopindika apa. But mukomana anonzi Absalom akafunga kuti zvinoda kumira kuti ndipinde chinonzi uchenjeri. There's what I call the equal principle. Wherever you are, you can write it down. The equal principle, IKUW. There's information, then there's knowledge, there's understanding, then there is wisdom. So information, kungova kuti chimwe chinhu chiripo chinorarama, that's information. Then knowledge, kuziva manje chinhu chacho chinorarama. Then understanding, for example, do you know Harare? Munhu wese akangopinda maHarare neakasvika pambare anoziva Harare. But when you begin to understand Harare manje, waakuziva kuti chakati chinowanikwa pakati, chakati chinowanikwa waana madetails ari ina. Then wisdom now, the right application of the knowledge that you have. Zvizvo waakuziva uri kuzvishandisa here kuti zvikushandure mulife. That's the equal principle. Saka mukomana uyu akaziva kuti ndikangova neukama namudhara panopindika ipapa. Unoziva kuti tine vanhu muupenyu vari prayerful but vasiri wise. Tine vanhu vanonamata stereki but vasina uchenjeri. Andine umwe mufundisi wanembotaura naye, was my friend of mine, a friend of mine. Ndichiti nini, unoona kuti problem inodonza vanhu vakawanda ari mufundisi kudaro. Ziva kuti aiwa ndine mudzimai wangu uri mufundisi bado nomudzimai wako ukazoswera navakadzi ukaswera mota yako yangozara vakadzi uri kuenda kuti havana zvavanondiita ndo manyurira unoita iwapo. Ipapa haunyure nekuti pane mweya tsvina pashayikwa uchenjeri. Ukaona Joseph achitiza mukadzi waPotifa waitizei? Munhu anonzi murume urepeke usingadi kurepwa kuti unotovana kutanga wada kuti ugone kurepeka. Saka paari kutiza Joseph achitiza mukadzi waPotifa ari kutozvitiza iye. Uziva ndikaramba ndiri pano ndopesa ndada. Saka ndofana kutorwa pasi ndo unonzi uchenjeri. Zvimwe zvinhu hazvikundwe neprayer, zvinokundwa nouchenjeri. So vanhu vazhinji they are very prayerful but they lack wisdom. Wisdom dzikashayikwa baba, even uine ndimi dzakawanda unonyura ndimi dzakawanda uinadzo. You know, sometimes in life you don't require so much anointing, you require less anointing and so much wisdom. Munhu ane less anointing aine wisdom yakakura anoenda kure pane munhu ane anointing yakakura asina uchenjeri hwakakura. Rezano bazokoroze papo mukataura kuti izvezvi unogona kutonakirwa kune mizi wakaisa ma-earphones muzee. Madhiramu uchitomanzwa, bhesi uchitorinzwa, tunhu tudiki so haufambi wakasumudza yana uchirwa pukunyuka unonzani calabash kuligani and calabash pukunyuka unotorwa ugotonzwa music yese nechinhu chiri less. Why? Because there is wisdom in less things sometimes. Unochaona kuti muhupenyu it's not just about prayer. After praying, you must possess the right wisdom that is going to take you forward. So mukomana uyu anonzi Solomon akanzwisisa chinichi muhupenyu. I'm coming as an underdog, but ndiri an underdog I have got an advantage. Mukaenda kusports psychology vane yavanoti ivo the underdog and the favorite. Zvavanotaura vanoti ivo kana mukaenda kundotamba whether ibhora an underdog haasi kutarisira kuwina because haasi kutarisira zvinhu zvikurukuru because vanhu vagara vanototarisira kuti unoruza. Saka une advantage nekuti vanhu vanotarisira kudhara kuti unoruza haana pressure. But anonzi a favorite anotori nehondo because they don't have the motivation to win because vakatowina kudhara. Saka vanotoripo kudhara, so they have a disadvantage yekuti they don't have the motivation to win. So sometimes muhupenyu uchaona kuti unozvarwa uri an underdog and that's an advantage. Unozvarwa uri kumusha, that's an advantage. Vamwe kuuya maHarare, we came here by the grace of God. Isati atina kukurira muno muHarare takazoya time tateta zvokunamata kuti uye kunoku I'm going to Harare, the devil is a liar. Harare koko ndinokuenda. Urikuona sometimes the fact that I'm preaching ndiri radio, that's an advantage. Ndiri kutotenda Mwari kuti ndive pano is an advantage. Yes. I grew up as an underdog. So sometimes muhupenyu wisdom kaanazo being an underdog is an advantage. So twana kuti vanhu vakawanda problem yatinayo ndeyekuti tine pressure. Uchenjeri unokuudza kuti mira. Pane mazwi maviri ndinoda kuti ubate ari kuchiGiriki. Kune izwi rinoti chronos, kwouya izwi rinoti kairos. Chronos, CHRONOS, that's chronos. Then kairos, KAIROS. Mazwi aya S anoreva time. Chronos ndo time yatatanga isu tatisusu program yedu inotanga na 8:30 to 9. Iyo inonzi chronos.
but kairos inoreva kuti opportune time, nguva inoita zvinhu zvemunhu, nguva iyoyo manje inoita zvokumirirwa, ende nguva iyoyo inouya because of wisdom. Uchaona kuti vanhu vakawanda vane zvinhu zvinoramba, kwete nokuti Mwari haadi kuti zviite, but havasati vaandastenda pane wisdom dzinokonzera kuti vapinde mukairos. Pane nguva yekuti Mwari anoziva kuti ndikakublessa nedzungu raunaro unofa. Saka uchaona kuti unozvidhileya blessing yako kuti iuye, unozvidhileya kupinda mukairos because hausati wane wisdom dzinohendera miracle ikatanga kuuya. Saka kune vanhu vari kunonotswa nekuti uchenjeri hausati hwaapo. Hazviro kuti Mwari haapo, ndikusanangura. Unoziva kuti kazhinji muupenyu tikaita maerrors muupenyu tinoita kuti tiglorify maerrors nokuisa zita raMwari pamaerrors edu. Munhu anonomitisa uko, amitisa mukati kwamamitisa unonzwa kuti Mwari vanenge vatendera. Hapana Mwari apa, pangoleka wisdom. So muupenyu tine maerrors atinoita pasina mnyama, pasina chi, pari kungoleka wisdom. So mukomana akanzwisa chinhu wane, zita rababa anonzi David ndo richanipinza pachinzvimbo. Zita rababa, unoziva kuti chinhu chinonzi zita chiri very important. Zita riri very very important. Zita ndakamboona inini building yavakwa yapera kuvakwa, ndakaona kwakuuya minister kuzovhura. Unoona yane chigero ende avhura kudaro panonyorwa kuti opened this day by so and so minister wezvakati. Bari kuna vanhu vakarohwa nezvidhina ipapo vachivaka zita rake haribude ipapo, panobuda rauya kungozocheka nechigero kuti kwa, ndo paunoona simba rechinonzi zita. Uchanzwa kuti Bhaibheri rinoti Jesu chaakapiwa naMwari akapiwa zita riri pamusoro pamazita ese. Bhaibheri rinoti Mwari ndo paanouya kuna Solomoni zvikanzi mwana ndokuitirei, ndobva ati baba ndokumbira njere dzokutonga vanhu venyu, ndobva Mwari ati pamusoro penjere ndichakupa pfuma, pamusoro pepfuma chakuropafadza, pamusoro pezvose zita richakudzwa. Kureva kuti chinhu chinonzi zita chinokubatsira kuenda kuma next generations. So tine vanhu muupenyu vekuti ari kungonakirwa but zita akariuraya. Iwewe hauna munyama but uri kuleka chinhu chinonzi uchenjeri. Munhu ngaangware mumazuva ake kurarama iva neuchenjeri. Unonzi uchenjeri now, you are applying the knowledge that you have to your advantage. You are applying the knowledge that you have to your advantage. Pakashayikwa application of knowledge that you have. Nombazopa example nchiti nini. Unazara unogona kudzidzira rocket construction. Ugo bitwa live nezvidhara zviri kumusha. Iwo chiziva madynamics ese ekuti rocket inogadzirwa so zvozodai chidhara chiri kumusha chongozwa kuti mvura inobva papa mubvumbi inobva napapa utsatsambo yoita depth yese kuti intertropical convergence zone unobitwa nemunhu anongozwa kuti mubvumbi. Why? Because ane knowledge shoma yaakapply akaishandisa kuti ive practical in life. So muri kuti munhu waMwari ndiri kuti inini iva neuchenjeri. Uchenjeri, wisdom is the principal things, the principal thing. Therefore in thy getting, get wisdom. Wisdom ndo chinhu chiri pamusoro pezvinhu zvese zvingadiwa nemunhu. So pauchenjeri munhu ngave neuchenjeri. Vanhu vazhinji pakurarama munyama havana, but munhu anonopinda mudanger nekushayikwa kweuchenjeri. Kuchitoimbwa tambo wakachenjera chinokuvadza achitaure ukakambambachira chinokuvadza chako unozaimbwa chacha ine uchenjeri. Ukanaibwa yakakugura so ukaita soa kotamba kana kuita anonga dombo unoona chimhanya chidzokera kuratidza kuti ako ndokwa zvasvika. Tachingobvunza kuti ungohukurana inomaigara maakusisa maasirias hapasina kumira musha yakutomhanya. Ndo unonzi uchenjeri kuziva kuti handirambi ndichipinda mudenja ndakatarira. So tine vanhu muupenyu vanoda prayer. That's why as a prophet there's something that people I've noticed about people. Vanhu vanoda kushandirwa but havade vhangeri rinoshanda brain dzavo. Anoda kungodzingirwa mamhepo, haadi kudzingirwa mindset inokonzera kuti mamhepo auye. Rezamba dzokoroze kune mararamiro anokonzera kumamhepo kuuya, ndo anofana kudzingwa. Preacher kana ari papulpit basa rake kudzinga attitude, kudzinga character, kudzinga the kind of thinking inokonzera kuti mhepo dziuye mulife yako. So kune vanhu vekuti muupenyu anda kuramba chishandirwa but zvino unazara Bhaibheri rinotibudira pachena kuti uyo anorara nechifeve unozvibatanidza nechifeve. Kureva kuti unonotora mhepo dzechifeve nekuti warara nacho. Arisambazokoreze papa mhepo yaunotora nekundorara nemukadzi iri serious kupfuura mhepo yemunhu akaromba.
vamwe havasati vazviziva izvozvo. Mhepo yaunotora nekuti warara noyo wabva ipapo woenda unorara noyo wabva ipapo unotora mhepo. Wakambona inonzi virus, ukatora flash uchingobayirira pamadevices ese rinotora virus. Izvozvo izvo hazvina mweya tsvina, inyaya yekuti you are reckless, uri kungobayirira madevices. Tine varume vane maflash anongobayirirwa pese pese. Saka ukaona zvakunetsa wakutora spiritual virus in your life, sometimes zviro kuti une munyama, you are lacking wisdom. So wisdom is the principal thing. Therefore in thy getting, get wisdom. Saka uchiona vanhu vazhinji tinoleka uchenjeri, hatina munyama but tinoleka uchenjeri. Muri kuti kudii munhu waMwari? Pakurarama kwauri kuita, tarira kuti mistakes andiri kumboita inini ndeapi. Mukomana anonzi Solomon anonzwisa chinhu wani: ndikava neukamana mudhara ndinorarama, ndikava neukamana mudhara ndinochengetedzeka, ndikava neukamana mudhara. Unoziva kuti recklessness, ndakamboona munhu achichajwa murodhi, mapurisa achimunyorera ronzi tiketi aine chimudhudhudhu, unzaona helmet yaari kunzi hauna, aipwanyi musoro wamapurisa, musoro wake. Hurumende iri kuti aiwa tipe $20 yemusoro because iwe pachezvako uzvifungire. Ndo pandowanzotaura nchiti nini, tine varume vekuti unotopedzisira aenderwa kumaintenance, kutonyatsa kuona kuti iye pachezvake haagoni kuchengeta mhuri yake. Iye wakutoenderwa kumaintenance kuti ukasabhadhara vana tokusunga. Uri kuona kuti munhu anoda kunakirwa, anoda kuunza vanhu panyika but vasingadi take care of. Saka uchaona kuti dambudziko rina vanhu vakawanda nderekuti hatina wisdom. Wisdom is the principal thing. Let us take a break as we play an advert. Thank you. The Zim Papers Cancer Power Walk is going global. Walk, run, cycle for a cause from anywhere in the world. On Saturday, the 2nd of November 2024, gather your family, friends and communities as we show our support. Let's create a ripple effect of strength and hope in partnership with Nedbank and the FBC, the Platinum Sponsors and the Island Hospice. Want to be part of this movement? Partner with us to fundraise for a worthy cause. Contact Kumbirai on 0715 783 428 or contact Lynn on 0783 776 832. Life isn't about waiting for the storm to pass. It's about learning to dance in the rain. Let's dance together right here on Capital 100.4 FM. Harare's heartbeat. So wisdom is the principal thing. I want you to understand that wisdom is the principal. When you say something is principal, we're saying it is the first in the order of importance. So fundamentally, you must get wisdom. So ukasavane wisdom, problems are they are ushering you into a new season. But you never get to understand that if you don't have wisdom. Show off. Mambo na inonzi mbambaira. Mbambaira inoita vana iri pasapa. Igobereka igoita vatu vana igodini igozadza vana pasina anoona. Imbambaira. But muchaona kuti rinonzi visi riya kana kuti unwiwa. Unoona richitata mukana chibva mumunda ronosvika roisa mavisi aro parodhi chaipo kuradza vanhu ndo zvatiri kuita mukatumu. Tiri kushanda kama mukafungidzwa kuti kuita zvokutamba tiri kusenza. Ndo saka uchinzwa kuti munda kwabiwa mavisi because rinoita zvinhu zvingakonde show off. So vamwe munyama havana but munhu we bling bling unomwisa vanhu doro. Mari yawawana unomwisa vanhu doro. Kana yapera wakudzoka man of God andizoona kuti mari dzangu zoenda kupi. Dziri kurohwa ka kunomudza kuti dzechidzoka. So uchiona kuti muhupenyu sometimes autorina munyama, you are just making errors. Unoziva kuti vanhu havadi kutsiurwa, vanhu vanoda kungonzi God is going to bless you. Ipapo tichivharana wangu ndinowana kukudzidzisa zvinhu zvinokonzera kuti blessing iuye. Rizamba dzokoro zepapo ndakati nini izvo tokona kusaona nhunzi azvinoti nhunzi akula is simply because andina kuita zvinhu zvinodedza nhunzi. But I can simply do something nhunzi unoona dzasvika kuti matidedza andinombokudedza ini zvamaita matidedza. So there are characters or there are ways of life zvinodedza mweya tsvina pasina chawaita. Unodedza mweya tsvina pasina kutaura nemuromo wako.
character inodhonza mweya tsvina pasina zvawaita. Muri kuti chi munhu waMwari? Wisdom is the principal thing. Murume anonzi Solomon, chinhu chaakagona kumaster iwisdom. Hazviroti Solomon ainamata kupfuura vamwe vese, but wakaziva chinhu chinonzi timing, akaziva kuti zvimwe zvinhu muupenyu ndinomirira time. So munhu akaleka wisdom, tine vanhu muupenyu vane zvinhu zviri kuramba because you simply lack wisdom. Ukatara life yako iwewe uchaona kuti Mwari akakuti uri mukundi nokupfuurisa. Even though zvinhu zviri kuramba uri mukundi nokupfuurisa. Chinonzi mukundi hakusi kukunda, chinonzi mukundi inature yako. Zamba dzokoroze papa. Nature yako uri mukundi even ukatokundikana unonzi uri mukundi nokupfuurisa. Ndakambona inonzi immunization here. Unoona kuti jekiseni rinoiswa mukati robairwa kana imizuzi kana ichinye. Mwana kana aminaizwa uchaona kuti unotogona kubatwa futi negwirikwiti. But gwirikwiti irera harichisina simba because that person is immunized. Ndo zvazviri. Tikati isusu une simba reropa raJesu, mauri ya immunized. In other words, you are set for victory, but my problems aren't here. Unotorwiswa kuna mata uchina mata. Unazara there are times zokuti unotorwiswa zokuti unotoona kunge kuna mata kunenge wakundiparira. But kurwiswa ikoko akukukunde because mauri you are immunized against all the losses that comes from the devil. Saka ndauya pano kuzokutsanangura kuti ukashaya wisdom muupenyu, zvinhu zvauri kuvavarira muupenyu zvinoramba palevel yewisdom. Wisdom huchenjeri. Dzimwe nguva panda kumira, dzimwe nguva panda kunyarara. Pane panda kunyarara, pane panda kutaura. Tine vanhu vari kudonhedzwa nemiromo yavo. Muromo wako ndio problem yako. Ndonzwa kutaura nchiti nini? Kuna mkazi wokuti musi anofana kurambwa, anotadza kurambwa nokuti wangogona kuwirirana vamweni. Wisdom. Murume wacho ati handichada, unoona vauya vamadhuwe kuti habve pano maistela habve pano. Unodzingani iwe? Ndinokukumurira hembeni. Unoona mwana wacho akuti wanzi unodzingwa nani? Apa hapana kuitwa prayer apa. Pagona kungowirirana navanhu kuziva kuti ndikagona kuwirirana nemunhu, munhu achandibatsira. So dzimwe nguva uchaona kuti pamwe maproblems okunzwa kuti une maproblems kubasa. Hauna maproblems. You simply you have not learned how to respect people. Munhu ari kunzi bosi wako, pamwe pacho panda ngorespecta, pamwe pacho panda ngozvipusisa, pamwe pacho pangoda ngoti chef. Unoziva kuna vanhu vanongonakirwa naizvo ngonzi mamuka seiko mudhara. Izvozvo zvega izvozvo zvinogadzira atmosphere yedhera uchararama. Saka pamwe pacho haisi nyaya yekuti une munyama, but une kadzumbe kokuti handinzwarwa, handidai. Wisdom is the principal thing. Munyama hauna. So Solomon paari kuuya ari kuziva maerrors ari kuitwa nomukomana anonzi Absalom akaita era yekuti wakamhanyira mberi akada. Ndinozotaura nyaya iyi. Mazara Absalom chitsotsi chaakaita. Vanhu akatanga kuziva vanhu kuti matex amuri kubhadhariswa akawandisa. Inini ndikapinda handi kubhadharisei tax. Ndo pandakamboti inini wasara kumbonzwa chifundisi chakadaro. Chokuti unozwa munhu achituka uyo kuti uyo anokanya zvakati, uyo anokanya zvakati. Ukanzwa Bible chiti judge not that you not be judged. Bible papa risi kuramba kuti vanhu vauri kujaji vanogona ngaito wrong, but riri kungokutaura kuti iwoyo hausiwe judiciary. Pakanzi mbavha ikabva ichimhanyiswa apa, ukarova munhu ndare akadona, ukatsika uro akatitasa, unozoshamisika afa kuti ndauraya batoipa. Unozwa kuti you killed Mr. George. Enenge akunzi Mr. nematare. Mr. George was a responsible man, was supposed to take care of his family, and you killed him. Unoona kuti mahwana angu atanga. Why? Because so tinevafundiswa kuti anenge munayo mavhesi anomaziva but anonoleka wisdom. Uchaona kuti chinhu chinonzi wisdom is the principal in your life. Ukashaiwa wisdom, even chipo unacho unokuvarira pawisdom. In thy getting, get wisdom. Mauya pano kuzotsanangura ichi munhu waMwari. Ekuzanditsanangura nyaya ndichienda kunopedza. Unozara kuti kuenda kuchikoro kwakanaka, but ukaenda kuchikoro ukanotadza kuapply zvawakadzidza unokundwa nemunhu asina kuenda kuchikoro. Rekuzamba dzokoroze papa. Kuenda kuchikoro kwakanaka, but let me give an example. Jesu pakauya panyika nobva afa, anovaenda pakaova nobva afa. Jesu afa anoti musaenda kunoparidza, musaenda kutumirai mweya mutsvene. Mweya mutsvene basa rake nderei? Jesu paakaenda pakaovhari akaobtain the legalities, the legal right for men to be free from sin. Kureva kuti Jesu awana the legality, anobva abuda wabva mweya mutsvene ari kuuya. Basa ramweya mutsvene is to enforce the rights that you got at Calvary. So mweya mutsvene ari kuuya kuzoenforce rights. Jesu ari kuuya kuzowana the legality, and mweya mutsvene ari kuuya enforcement of the legality. Let me just give you this example. Ukaenda kukoti kuone munhu wako nechikwere chinai,
Alright, Mwari ngakuite zvakanaka. Our time yatifambe. Regedzai tigobata nyaya tigopfuurira mberi. Munhu waenda kukoti unoita sei? Waenda kukoti wakanzi munhu uyu ngaatengese chinhu chakati nechakati. Koti haiuye kumba kwako. Zvaunozoita iwewe unoenda kundotora chinonzi chikonzi. Chikonzi machi chiri kuenforcer zvataurwa nekoti. Koti yatipiwa but chikonzi chakumanikiza kuti ari kutoramba. Unozara kuti Jesu anda pakaovhari akati you are free, but the devil anoramba nezvinhu zvako. You have to enforce. Mwari ngakuite zvakanaka. Prophet Inzwirashe Matema 0775 141 704 or 775 141 704. Let's meet again next week. Aiwa, maita zvakanaka mufundisi, tinokutendai nenguva yakanaka yatawa nayo nhasi. Uchenjeri, ndadzidza zvakawanda, ndinoimba kuti kwamuri ikoko madzidzawo zvakawanda. 9 o'clock is time for the news, and after that for luck it comes through on the Capital Crunch. Good morning. Thank you for this. Thank you, sir.